5+2 wope wazoedza wane ndina Oskidi angry ndakangotanga nekuona face yangu iri musande mail zvichinzi Squanda ndiye chibaddest female Cheeseboy akabva ndisendera email zvikanzi ngatore mari sekampani yeGitel. Ipapo ndaishanda naDJ Winnie aingondida kana ndabuda Winnie ndikazomutama aida kunditsara sini vaida kundidonzera pasi kuti ndidonde vamwe vacho vachinditi handigonde manje kuti vandimise handibvumeri kuti pandakatanga zvanga zvakaida kundidonzera pasi kuti ndidonde vamwe vacho vachinditi handigonde manje kuti vandimise handibvumeri kuti pandakatanga zvanga zvakaoma. Akomana apana chamakaona namo yandakaona zvakaoma Sparks achipusha mawords asina kana dola ekusenda text zvakaoma ndikamuintrodusa kuna Bolo tikavashowa kuti sisteri mahiro atiperwe zvekuzosvika kuzero zvakaoma azvizorambe zvakavaida kundidonzera pasi kuti ndidonde vamwe vacho vachinditi handigonde manje kuti vandimise handibvumeri kuti pandakatanga zvanga zvakaida kundidonzera pasi kuti ndidonde vamwe vacho vachinditi handigonde manje kuti vandimise handibvumeri kuti pandakatanga zvanga zvakaoma. Ndakangotanga nekuona face yangu iri musande mail zvichinzi Squanda ndiye chibaddest female Cheeseboy akabva ndisendera email zvikanzi ngatore mari sekampani yeGitel. Ipapo ndaishanda naDJ Winnie aingondida kana ndabuda Winnie ndikazomutama aida kunditsara sini vaida kundidonzera pasi kuti ndidonde vamwe vacho vachinditi handigonde manje kuti vandimise handibvumeri kuti pandakatanga zvanga zvavaida kundidonzera pasi kuti ndidonde vamwe vacho vachinditi handigonde manje kuti vandimise handibvumeri kuti pandakatanga zvanga zvakaoma.